muri yeZimbabwe muri kuzvionera ndiye murume uri pano muBhindura. Muri yeBhindura yaungana chishamiso. Vanhu vaya vanodyira vanhu mari dzavo vachiti vachavapa malicense. Mukuru ava vanonzi vanoshanda kuVID. Sezvamuri kuona pano nhasi vabatwa nenyuchi. Mushure mekunge vanga vadyira vamwe amai mari yavo vachiti kuna mai ava vachavapa license ravasina kuzovapa. Rega tinzwe zvizere kubva kuna mai vacho. Nhai mai, mungatitsanangurirewo here zvizere nezvemurume watiri kuona pano akamonerwa nenyuchi kudai? Baba vakati vanotora malicense vanondibatsira kuti nditore license zvirinyore. Pandawapa zvikandipei 400 yes, pandawapa 400 yes. Vati mari yako hapana license vakakwanisa kunditoresa. Ngendaa yokuti nandiwane mukana kubasa kwandinoshanda kwese kuti ndiri always busy. Saka ndakazoenda kwasekuru kuti vandibatsire kuti mari yangu idzi. Wati uchaona zvauchaona zvaitika. Saka ndazoona ndakufonerwa nemunin'ina wababa vachinditokumbira kuti musvike muone zviri kuitika pano. Saka ndokandikuuya kwandaita pano. Aiwa, tinotenda amai. Saka sekuru mawafonera here? Sekuru mawafonera. Vati kudii sekuru? Sekuru vati vari kutumira muzukuru wavo ari muhoti. Ndiwo havasi kukwanisa kuuya nawo kuti ndariko kuzara. Saka takuona kuti nguva muzukuru wacho ari kunonoka kusvika. Tokwanisa kuti ndivaperekedze tiende kwavari. Aiwa, zvakanaka. Kana muchikwanisa kuvaperekedza ndinokumbira tibva tazviita izvozvo asati akutanga kukuwadzwa nenyuchi. Tinotenda mhuri yeZimbabwe chisionekwi. Mari isiri yako haidyiwe. Mari ausina kupiwa usadye. Kana usina kunzitora mari usadye. Tine urombo nemurume uyu nezvawasangana nazvo murume. Kubva pari zvino tichaedza kukubatsira kuti usvike pasekuru ukwanise kusunungurwa. Handiti wanzwisa here? Rega tifambe newe tiende newe kwasekuru kwacho. Handiti? Zvakanaka muzukuru, rega tichaedza kuti ubatsirwe nenguva iri pedyo.